Wakaripedera mambo mtatu. Yesu akatoa chokwadi. Yesu akatoa chokwadi. Ndiye bachabatwa nemusha. Nganye bachabatwa nemusha. Marari Basiro. Marari Basiro. Pamusoro changamira. Pamusoro changamira. No, nayajinayo. Ndinonyaya ndinayo mwana asinzwa zvakanaka kubvira pakuzvarwa kwake kusvikira nanhasi. Mwana ava negore 2 years 5 months now. Asi nhau iripo ndeyekuti ndakambozama kupinda naye muchipatara. Chipatara chirongoti mwana ane failure to thrive. Vachingitsanangurira kuchishona vanenge vachiti mwana wako haasi kukura zviri kuenderana nemwaka yake, ari kuramba ari pasi peline. Zvoreva izvo kuti ndichambozama kuti mwana wacho anokura zvakadii. Saka ndakambogara kumba kwedu tichimbonetsana tisingawirirani kumba kwandakarohwa. Saka izvozvi ndakabva ndazongoenda handisati ndasvika mukabereki wangu. Nekuda kwekuti ona vakati hatikutambire nekuti une mwana ari kurwara. Ivona vakadaidza mwana wavo kuti baba vemwana akati uya nemwana kunoku. Nekuti pamweni hazve kumba kwedu zvinasingawirirani nezvechi nemwana wekwedu chiperekedzwa uye hanzvadzi yangu ikauya ikanditora tikaenda tese kumba kwavo. Taenda tese mukuzobva kwangu kumba kwanonakisana ndichidzokera kumba ndakazongonzi enda hatikuperekedza. Zvadaro ndakaenda ndikanodzokera kubasa ndikanogara ndikashandira mwana ndichingorapisa mwana kuchipatara. Asi chipatara chiri tisi dambudziko hatisi kuriona. Wakambotesta zvese zvakafanana nekutesta mwoyo wake. Wakamboti haisi kubuda zvakanaka uri mbotiratidza kuti une mvura iri mukati. Wakamboti pahuro pake aita zvekuti achiyamwa mukaka iridza pahuro. Wakambopatarisa x-ray vakati mwana ane mabhonzi ari kuda kunodosa kachubhu kanodzikisa chikafu. Saka tiripo kuti aende kutheatre azonoite sei anoparetwe. Asi hainozotorwa theatre yekuti mwana aende kutheatre. Wakazomudzosera futi wakati mwana haana problem yainayo. Then vaenda kuTB yemabhonzi wakamutesta TB yemabhonzi. Mwana akanzi ari mburi naye. Wazomutesta futi kechituwa chiti haana. Saka dokta akati nezvemwana wako ndaita sei ndazvitadza. Dr. Patterson saka nhau iripo chingodzoka kureview. Ndo mararamiro etinongoita nemwana tichingoona kuti ari kupika sei. But dambudziko guru pama-kgs. Ake nawo anoema ari mu7 kgs. Ndo dzaainadzo. Then kwaita problem yavari kutaura yekusakwira mwiri wake kuratidza kuti mwanawo ava nene 2 years 5 months. Nemamwe maactivities ari kumashure. Saka last year muna November ndakabvako kumba kwacho. Last year muna November ndopandakadzoka. Ipapo mwana angu ane guri 11 months. Ndichibva ndanoatsanangurira ndichiti ndaya neproblem yemwana. Haasi kunzwa zvakanaka. Ndambozama kuchipatara. Saka kuya kwamuri newaridzi wemwana ndaya ndine nhau kuti mumbochionawo nekundibatsira kuti tingabatsirana sei pakurwisa dambudziko repamwana. Vakati isusu zvatoita sinzi makambotudza kuti mwana hakusisina takambofushira. Saka totangira pachikafu. November wakandipa chikafu $20. Ndocha vakandipa. Then December hapana chakauya pandaona vanhu vakoramba vakanyara. Pandanoti vanhu vaMwari vei ndadzoka zvine dambudziko rehosha yemwana. Muri kufungei nezvayo. Ndo pandakavatsanangura ndikati mwana akatanga kumera mazino. Asi mazino akatanga kumera ngeekumusoro rekumatatu. Ndo chiitiko chakaitika pamwana. Nekugara kwake takazongoti netse vatazongobatsiridzirwa kuti zvinhu zvake zvese zvitese zvifambe zvakanaka. Saka iwona wakatigamuchira wakati alright nhau yatakuita ndeyekuti takonogadzirapisa mazino emwana first. Pataenda vonorapisa mazino emwana. Kobva tabva pakurapisa mazino emwana sekuru wakanditi inini ndine baba vemwana wacho ndikutomirira sababa vemwana. Sokuti sababa vemwana ari kura mukwanisa muchikwanisa kuita communication. Kana maona kune muprofita anogona kubatsira mwana mondidaidza tichibva taenda. Ndine kwandakatanga kunovadaidza tikano
ndakatsanangurirwa nawo asi zvakatsanangurwa ikoko baba vakazviramba vakati handizvizivi ndichambonotsvaga. Zvadaro baba vane kwavakazodirectwa achibva waenda kumweniwo vauyawo kumabasa kwendoshanda wakati wakasvika paina mama vangu vavanzi murora yenyu chaya mangwana modzokera mangwana cho wakasvika wakati murora ndauya nhau ndiyo yakangotaurwa kwatakaenda kwekutanga saka tochifambisa sei pamwana ngatichiendei kune munhu uya anobatsire mwana pataenda nhau bva yangonzi ndiyo nhau iripo mwana haana problem inobatika kuklinika asi zvidonzi muite sei muzvigadzirise kunzira yechivanhu. Saka zvadaro kumashure kwacho kumuprofita yekutanga baba akanga ati kuna muprofita chisare muri kubatsira mwana pane zvinonga zvichidikanwa tinonga tiripo tichibatsirana asi kubva ipapo pane miteuro yese yemwana ndini ndichingotenga munhu iye asvika pakuti maitulani mwana wako ndakamubata nhova yake yanga yakakura ndikadzora nhova yemwana wako. Chechipiri mwana wako anga asingagoni kugwesha ende zveshe wanga asingagoni kugwesha anga ari kungoti paagara ndipapo makgs ake anga asingapfuuri 5 kg but now apinda 7 kg. Saka tiko wekumba kwenyu zvawakangoti inini ndaakuda mugove vangu ndo nhaya taakunetsana nemuprofita zvakazi ndipoti ndizosvike ukunu ndichibva ndaya ndichidzoka panhaurwa yechi3 yakaitika muna January this year. Wakadaidza muprofita wawakadaidza kumba kwawo ndobva wasvika wakati muzouye kumba nemwana pane muprofita ati ari kubatsira mwana kana mwana asipo muprofita akwanisi kuita sei kupfuurira mberi nenhau yake. Saka ini ndakabva ndati arega ndidzike ndinzwisise pana baba kuti tine miteuro yatakaisa mwana yekwekutanga kuya ndobvisa here kuti titange nemwe miteuro wakanditi muroro sazvinetsemo uya nemiteuro yacho yakangodaro then muprofita akaprofita futi nhau akangoprofita akati mwana wenyu akamonerwa nenyoka. That's why mwana asikuita sei asi kukwanisa kuwana power rekuti aite maactivities anofanira kunge achiita sei anofanira kunge achiita. Saka ipapo hapana akamonerwa nenyoka mwiri wake wakamonerwa nenyoka ipapo eni parugara parutondidyo moyo kuti muprofita akataura achidaro asi anokwanisa kubudisa nyoka yacho kana kubata nyoka yacho kuti ioneke kuti zveshuwa mwana akamonerwa. ndo zvavanoita muprofita iwe uchiita sei nyaya yauda kuti kubatsira inini nhau yangu iri pakuti tinzwoti tizvifambirei tinzwoti chii chiri kunyatsa kuenda nechimwe pamwana. Right. Inini chandoda kubatsira chekutanga ndechekuti wakaendawo kuna dokta akakutaurira matambudziko aaona pamwana ari kuti mwana asadii mwana asafambira nemachiri nemakore ake adii but makaitei kuti mugadzirise zvakataurwa nadokta izvo zvakagadzirisa kuti ndabva motaura nenyaya yekuti pahuro pari kunzi hapaite sei paroda kuvhara things like that zvakutaura nadokta makaitei apo zvakataurwa nadokta. Rega nditini dokta akanditaurira akati isusu nhaurwa yako kunoku kuchipatara taitadza nokuti yakavambira kuri kuhospital yakaona kudhuze kwedu wakanditi fona kumba kwenyu nekurudzirwe kwemwana kubve munhu mumwe chete auye titaurirane nokuda kwekuti mwana panguva yacho anga achiti akadzokonotora skimu yekuzvarwa kwake mwana yeuchechi ouye otora skimu yekuinyana zvekuti kuzora mafuta yanga isingadai iri mafuta. Saka chiremba akati chifona kumba wauye tibatsiridzana kuti pamwana tingabatsiridzana sei pakashayikwa munhu waona akakwanisa kuuya kuhamba. Dokta ndobva akati ndakukuendesa kuna Dr. Patterson atendwe naDr. Patterson. Dr. Patterson ndobva akasvika akati mwana haana ropa ngawedzerwe ropa. Mwana abva awedzerwa ropa 3 times arongowedzerwa ropa achinzi haana ropa. Saka nhau yekunzi pahuro pake nemuchesti iyi nzira ndakaibatsirirwa kuno chivanhu sekuti dokta chakangoti enda unobatsira pandira kuedza kubatsira musikana panda kuti ndedzokubatsira
nenyaya yekuti yes mungataura kuti inyaya dzechiwana but ndakazvitarisa zvakawanda zvawapane zvawataura zvese nezvakaoneka nana chiremba idambudziko rinotoda madokta medical. It's a medical problem inoda madokta not chiwana because ndikakutaura kuti right now alright profita nokutaura kuti mwana akamonewa nenyoka handisi then zvakamonewa nenyoka chibvisa kanyoka mwana akure apa autoda mari yake andi ndozvandikutaura kamanje kuti but is it worth it kuti munhu unopa munhu $100 unakutaura kuti mwana akamonewa nenyoka nyoka iyo mwana ucho akakubata changamiro chazoita kuti ndisvike mungari renyu kudai inaura kuti vabereki vangu ini nevabereki vekwandakaroora baba vangu ini akatsanangurira wekumba kwandakaroora kuti mukaona mwana yasvika mukati mechiwanzi chenyu ndifonere ndidhile naye asi havasi kugona kundipa sendi rekuti batsirikana pamwana ndini ndinotongobatsirikanawo pamwana ndege nyaya ndoda nyaya iri pachiri kuti mwana anobatsirika sei because zvatinoita pamwe pacho tinotsvaga zvimwe zvisinei nedambudziko ratakatasisana naro ukaenda pamuprofita asakati nditete ndibaba kana mwana ndimaikuru vana muprofita because iyi standard growth mwana kana sikapo standard growth ndio standing kana mwana asikaenderana nechi makore yake asikaenderana nechi nebody weight and height ndio inonzi standing saka inoda medical solution saka arikokura izvo wautoziva iwo wautoziva kuzoonaka mwana akaurema 5 kg akaurema 5 kg iyo zvakutorema 7 kg are you getting enough food for this kid iwo urudya kuti mwana akanaka yamwana yamwa chikafu mpaka wakakwana zvasiri pamukaka muri kumupa chikafu chechi chikafu chendiri kumupa ini chakanzapiwe nachiremba ndochendiri plambinat vanongomuisa vachimubvisa inteni yekuti adzika akadzikira kumakgs kwake ndokaunombomuisa plambinat yekudozama kumubatsiridza but paplambinat pacho vanotopedzisira futi vamubvisa nokuda kwekuti aroramba achiti akakwira uri kuya achidonha saka dhokta aroti zachakaona pane kana autaka pamwe pacho anokwira pamwe pacho panodzika wakambozvitarisa here kuti time yaanodzika chiishe chaitika time yaanokwira chiishe chaitika because ukazviziva izvozvo itu wakuziva pane solution because inini waindikudzika munokwanisa kupedza nguva mutsvaga maprofita nen'anga muchizvitsagira kurwengo rwuunnecessary because I don't think this condition is the first condition medical. kune madhwafu kune machaina mwana anogona kuzatobuda normally anoona haiti zvino nekuti aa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 anokuti urema bhozi titaisa disparity yaita nditi asi munhu akangoa chikafu chakafana very normal vamwe vacho unosapota anokwanisa ngaiti normal height yake anenge toti pamwe angatorichi unotombona munhu idwafu asi normal height yake pamwe asati atosvika ichi yeudwafu asi chaadoti asvike panormal iniyo akuda chikafu chakakwana nechii chakakwana munopedzera mari ukaenda maprofita inokwanisa kuti ndakamira pamberi paMwari kuti muprofita anokwanisa kuti mwana amuke mangwana areba zvenenezvo chakaita kuti ndizosvika pasitetiyo chakadai dhokta anorapa mwana wakambotraya kumufidha muchipatara wakambomuradzika nguva zhinji wachifidha iwona
saka problem zhinji wakatonoga ikubaubva pafeeding woti feeding wambozama iwona waimboti ndini ndisiri kugona kufidha mwana kumba kweda rungoti isu tatikwanisa kupinda panyaya dzake nekuti isu tatinoturirwa mwana yemunhu uritauboko nhasi ukanzwafaiwo maboko hauipa kushema ini ndopanondinetsa nekuti yena anoti handikwanisi kusvika kuba ini ndokwanyakusanga ndakatara nondikapedza wanaurore wakarore wakaendesa mutete kana vakatoendesa mutete chimbosunga chava chimbopa mwana chimbotorawo mwana mugare munyara dzimweni inyai murudini iwe ndiwe baba wachani mamboite isofa ninyaya mwana iwewe nemukadzi murumbogara mese hapana hamuzogara mese kai makarambana makarambana rini ane gori nezvimwe reason yemakarambana ndei akatosiyana kainetsana yakanesa ndei mwana kasati azvarwa mwana akasazvarwa saka mwana akazvarwa musiri mese saka akazoita vakose makasiyana ine nhumbu mukadzi makasiyana ine nhumbu saka iresponsibility yako chekuti andikuchengeta uzi wakazouya muna November wakamboti mwana wakafa pakazouya muna November sorry watakati wakamboti mwana wakafa mwana wakafa akazvarwa mwana vakamboenda kuhospital vakabva mwana atazomubvunza kuti mwana wacho wakafa bcause wati ndoparito akati paoparito abva anozomuka kati hore saka mwana wacho uri todini iye pakatanzi wafa but akatomuika atopamutaenda ground atogapamutana namama patatoga pataenda kumapurisa tabvunza kuti dedziro tinasenzisa kuti mwana wedu uri kwera tiri mapurisa tatore nyina mutakaije kupa mwana akaije kumbomupa mwana wayo hasi kukura bcause hafeedwi zvakanaka pamwana feed these children tiri mapurisa imomo ndo pakati mwana udini uriko but mwana wacho hana udini hana kuya naye tichitobuda mapurisa imomo bva vataurira tete kuti mwana udini mwana haakoba ndatonyenda wandeni mwana haakoba munofanira kuuya ndikutarisire pane chii ndikuonesere pane mwana wenyu mwana takatoiga tokuratidza patakamuzinza tatomusiya saka mwana wacho ndiye wako iri ndiye wakakuzaliwa wako iri mwana wacho unobarwa wozi wafa saka uyu akabatwa mwana wani wakazozviziva papatikao takakuti mwana paenda hospital waitotaura kuti ndiri kuhospital akati mwana ada kuoparetwa akati orai vaazoti mwana waoparetwa kati paoparetwa hana umukaba tichitaura pafoni ikati saka mwana wacho uripi apati mwana waoparetwa kabati mwana waoparetwa but atomuika pamutara taitaura pafoni
ngati mwana watwega kwamutare tisingazire unoziva kuti makuita mwana wacho unoegwa sei. Ndo patakachisimuka tichienda kuna baba wacho kuzi baba wacho tichienda kuna baba wacho kandi ndo zvatiri kunzwa mwana wenyu achitaura kuti muzukuru wenyu takadini pakayo operatwa haanozomuka. Baba wacho akati nanachi iyo mira kuiwo waitaura murume wekuti mwana akafa sei. Akandidzoka kumashure akatanga kunditsanangura nyaya yekuti mwana wangu chituna. Waitsanangura achiti mwana wangu chituna ine. Chituna chadini? Uzawakazoti wakafa. Ndakandozadzikisa mashoko avo kuti wari unditi mwana chituna yena Mwari ari mupenyu. Baba vacho akandisiya pamakwe pamisheni 12 o'clock midnight. Ndakanga ndakumpindo tezvaandisiya pamakwe pamisheni panapa. Usiku mwana wacho ururwara. Urureve ururoti wafushire re mwana wako wacho. Kumakuwa tuko midnight baiti. Akanga arondiperekedza kumba kwedu. Baba wacho? Endo paakabva angondisira akati chisara ipapo. Baba wacho? Baba vacho. Baba wao? Akakurambira kumakuwa? 12 midnight. Imi chituna chamaitore ndechipi? Ndi anombota kuti chituna. Asi wakamurambira kumakuwa? Anomboramba ndaimuperekedza wakuziye. Wasira kumakuwa? Wakanzi wakauya kuna Samukuru. Samukuru akati rara kunze kwadi kwasvika. Iye akati ndodini. Ibva ndalisa akati ndimuperekedza. Andasiya akudosvika padhuze kumba dzavo. Ndokusiyana kwamakaita? Tatatosiyana. Tatatotumberekedza wakazachira. Wakazagupure mukadzi aichadiko. Unana tezaribuzi. Handi akazotambira kuomba kwa ere mukadzi. Handizotongera. Kuti handizotambira kwa warutaura kuti iwe ndiwe hausati wauya kusiya mwana kumba kwako. Wakamupani mukadzi. Pakuti azobve kwatiri akauya kotorwa namama wacho. Kutorwa namai wake andiramba. Andiramba. Kutorwa because izoi changamira. Alright. Akatorwa namai wacho. Mai wacho wakumudzosa. Anomudzosa. Ndati wakuda kumudzosa. Chakamutora chaikuzi pakatorwa. Ndati handikauti chakatorwa mai wacho. Ndikati mai wacho wakumudzosa. Yakadzosa tochichizomubvunza kuti mama. Vakamutora vakamubvunza. Akataura sipo. Saka ndaudzwa udzoswawo sipo futi. Iwe zvakasvika mukadzi wako asipo wakati ukati kuzi mama wacho zvakasvika chitaura kuti atumwana nababa ndotore mwana. Saka patakaenda tasvika taenda kuna baba wacho akati ini nhasi ndatema chii asi ndakatema wanhu kutora mwana. Right. Iwe wakanga watera kuti uda mukadzi wako? Ndati wakanga watera kuti uda mukadzi wako here? Saka mukadzi wako uya? Tati saka mukadzi wako dini? Mukadzi wako uya bamba. Ayozve kana matera makatera kuti muda munhu saka munhu wakuuya wamakatera imi hamuna kumuramba kai? Imi makamuramba here? Ndati makamuramba here? Ndati makamuramba here? Ndati wakamuramba here? Hauna kumuramba. Saka mukadzi wako asiri mukadzi wangu. Ngewani? Iye ni mwana wako. Iwe unomuramba. Anofana urorwe. Hakwanisi because hausati wamuramba. Wakamuona ni mungurwe. Sei usamudi? Sei usamudi? Chakuti bandichokuti pakaitwa namama wacho anditika. Wakauya mama wacho pakauya wakamutora wakabvunza kuzi zvamurutora munhu. Wangosipo? Saka ungambotori. Saka waiukautira sezvawotora wosipo.
Alright, kasanzikira chamudi bandiri ndikuti patakasvika kuna babocho pandandiri kwenyu. Babocho wakati nini asindakatuma munhu kana mhai ari yawo yakotora mwana wake pamwana singaiti. Ayo, mai wako yakotora mwana bhuzi mwana anga kutambudzika anga ine mwana Mwana zukuru wake uri kuchengera. Mwana ngasatazwa robo. Mwana ngasatazwa. Wamugara meseri. Ndakara 5 months. Mwana 5 months. 5 months. Asi mo mazoparadzana after and yakareba sei. Yes, 5 After months. she Current years 5 months. 2 years. 2 years 5 months. Mbona bani yashi? Meona yebe. Makagara kwese 5 months. Mo bazoramba naso 2 years. Kaya. Pari za musu tawa. Mwana. Mwana ni mwana kwese. Mwana 2 years 5 months. Which means makasotosiyana before 2 years 6 months. Which makasiyana 2 years 7 or 8 months before. Ichi ndo penge chiri nombe. Ndo makasiyana. And saka 2 years dzese mamuite. Makamboona nere pa 2 years. Amuna. Sayo waiti mukadzwa kuri. Ngozi mukadzi akabva kumagospel. Mwana uri. Ha? Mukadzi akabva pamba usipo. Mukadzi wako ane nhumbu. Saka zvinotorewa nekuti kana future chaiwo so wakatenga. Zvinotorewa kana future also wakatenga. Ndo wakati ndiye akatenga future. Akatenga. Iwe wakatorerwa nhumbu yako kumakwe. Nawe yakaita kuti mama vasvike pakuti vanditora ino. Ndakatibva mupandaro. Handinokwanisa kuona rugare. Kova. Nawe yakaita. Kana unyima bonde. Inini nemurume pakanga pasina dambudziko. Dambudziko ranga rinani. Naune dambudziko yainetsana ndini nevabereki. Wabereki wani? Wake. Chicha inetsa. Saka indononetsa inaurwa yekutanga inaurwa yegumba. Yegumba. Ndo pakatangira nawo. Ane gumba ndiani? Ndini ndakanga ndichinzi ndini ndaita makumba. Wakuita makuva ei? Hanzi waenda kunotaurira naye Evelyn kuti ndimbuya anoda murora wake ere kuti murora anosvika sanhasi. Then mbuya ofumira kusense mwendo unotengesa. Yakanga iri nawo yawakasvika wachindibvunza. Nepakundibvunza ndakavati aiwa mama, nini gumba rinonyanya kundinetsa. Zvaida mai Evelyn wacho aripo namai Pamari varipo. Tobvunza nawo. Nokuti nini mai Evelyn wacho hatitomborina kana nyama. Saka iwe gumba unyaya. Makuwa ndinomboita si papo ndakanga kusina. Gumba ndinaro asi rekuita kuti kwanzi ndinokwera daro. Bale kuya hadi. Ona ni makumba. Mese mukadzi nemakuwa. Asisi nyaya ese. Tot chese kunoda mvuriri bad. Ndo bani bozo mwana awakontain mwana. Wanomwe mukadzi. Ndo saka usada. Ina ni muromo chako ndi mtoro. Wanomwe mukadzi ndo saka usada uyu. Kokuita waingo. Une mwana naye. Hauna. Wakamurora lini? 3 months. 3 months. Ane nhumbu. Okay. Ndo saka wati achadiwa uchadiwa. Wakabana kuti mwana anenge akale. Soto wake na mayo kwa tu nunga ruwangu shimana. Izi ngapha kuti kwakaita. Bozo ndikona kaputaza muziki kwanyaya kuti azibana. Batanga dzipa kudala. Inawe nhumbu yacho yaingonetsa futi. Yaiti chinhu, yainetsa. Yaingonetsa ingopinda makiriniki. Ndakaita bundu muchibereko panhumbi yemwana iyi. Wakaita chii? Bundu muchibereko. Bundu muchibereko. Saka uchapari mwana. Aiwa. Akauti nekundu ndeni. Raioneka. Raioneka pasikani iri pa. Pasingaoneki sikani raitongooneka genuine nokuti raitangira muchibereko. Sikani ndiyo akazongetsana nguo. Raitangira muchibereko. Raitangira muchibereko dokta achitsanangura. Ribva rauya unoflowa richiteera nzira inouya nayo nemwana kusvika rabuda kunze. Kusvika raoneka kunze kutsika. Kunze chaiko. Kunze kuita chigoro. Kutsika rudzi chaiko.
saka ranga riri just liquid. Saka doctor achirifananidza akati handina kwanisa kurifananidza, but ndakurifananidzira kuriziva, but ndikuda kuriisa mugroup rebathlon cyst in pregnancy. Ngarichisi bathlon cyst in pregnancy. Bathlon cyst ndochii? Havana kwanisa kutsanangura nechishona ipapo wakangoti tozongoma munhu. Ndakasununguka mwana bundi racho ringoripo rikazopera mwana ane goro. No, ndakasununguka neoperation. Ndosaka ndikutaura akamuudza baba. It means bambo chaakatiza bundo ranga robuda. Bundo iri ndiro rakatizwa nabambo. Iwe wairara nemukadzi bundo wairizwa here? Asi kuriona iro wairiona, saka waizwa sei uri kupinda? Why do you do that? Because you cannot say with anger. It doesn't abnormal. It's an abnormal situation. And you need medical attention. And so I'm going to read not a Tabakubundu. And Tabakubundu, Zabumana. So I'm just going to say Chakafin. What kind of growth is if you can speak? And it wouldn't pass it, Mechi. Memana. And but the doctor was supposed to tell you about it. When a growth is guy, and Saka is operation. What it was it? And so that Bundu is. Ringo Mundona. Whether you go with Gatanga. Whether you broke on Tanga. So I'm not sure what's the number. So I'm going to Jakarta, go to Muri, much better. I don't go to one theory of Zentono. Shanty Savarango put it on. Yeah, the Miteu comfort of Maracasusia and Miteu. Chimishuda on a Chile Mbaga and there will be because in that usually there's need to on a guide because guy knows Anopasa condition in Kumana. You look at some fix when she may growth in Muspiromaki. What's the reason you to put a growth Muspirom growth? What do a growth in spirit? What's not a growth with cancer or something like that? And Sakapanga, the soil is one to touch his recommended. Gachi Bisco. It's both Garamachiripo, Shopista Torana, Neo. Because you can't tell me doctor will not grow here from Katim Chiberico. Buddha Buddha Kunze. One would see a canal. Nini Papa Chile, Mampoka, Parakan Tango, because it's a gun was she get no cover. You know, the doctor showed to Guru. But you was. What a chakutanga, Akatanga name, Akat and Ichirim. Akan went back to Rakata, I'm sorry, disturb Barisi Rakada. Was at Nanyasopanso on our zero, could she? Gashi zone papa could not ask deliver as a Kana Kerekanoti. I deliver an operation. You know, already I'm not because I'm not going to Opera. And the reason why I check was because I not pass the gym and mwana changa ine problem yakati wandichekera problem wakati mwana wako inaurwa kuti hati yake haisi kuoneka kuti mwana ari kufema. Saka zviri nanoti tibuditse mwana kunze tione kuti chii chiri kuenda nechimwe. Mwana changa asingatambi saka ndosaka tatacho naubva maybe we need okumana okumana ndinoti musamuna wabereki wemwana titaure nawo tikwanisa kubatsira mwana because mwana uyu ane medical condition ikuda kubatsira because taisai mune your own medical condition inotogadziriswa you are not safe pautori papa you are not safe because you cannot tell me kuti dambudziko rakadaro negrowth mudumbu rinozirapirwa nemvura no usatruste mvura stedi mvura inokuita kuti macondition ako aite worse than zvaifanira kubatsirwa iri pairi
Waifanira kubatsirwa iwewe growth yako ichangotanga. Because kuti ndiimajinisoka kuti wakadzi wari munomu kuti growth inobva muchibereko mudumbu kudzika yadzika nepassage kusvika yabuda kusikarudzi. Then you tell me kuti it's normal inosevwa nemvura. No, you need help, medical help. Saka icho zvataakushita because I'm now convinced that maybe condition yemwana it's emanating from your condition. What is spiritual? No, it's not spiritual because iwe unoti zvinhu zviri pauri zvitange zvadeterminwa nemadokta aise kuongorora kunisoti dambudziko riripo growth yabva. What is the problem? Chii zvakamira sei? Because already kutotaura kuti mwana even pakatozvarwa mwana angasi kuzika chii pulse yake yange isudi. Yes, kuti the reason why pulse yange isida sei yange isimudzika is because mwana anga akavharwa nechiblanketi nechigrowth. Mire, taura this. Achima 2 months. Akamwa masamba. Ulopisa. Andizoto akamwa Masamba api? masamba emiti. Api? Tanganyika. Tanganyika. Iri nyaya kuzi ada kumota itese. Andizi wakapoti paka masamba papa pavhurwa nedzungu pato. Ukazalisha zuta kama mwasi akawanda sei. Saka unomuona ihese ika. Izwa. Muna kati ndamwa masamba ka. Ewa mwakati. Masamba kwa mwaka akawanda sei. Taura nyaya yako masamba. Haizi. Iwo wakaudzwa nani? Asi iwo wakamboniwo kuzama kubatsira mukadzi wako iwewe pane zvese zvamakuita wakamboniwo iwewe kubatsira mukadzi wako. Ataimubatsira. Sei. Paenda kuhospital kwacho padikana chakati pafuri pekuchitakura zvakuwanga kai. Saka taendo mari yandinayo ndiendeso. Unobatsira. Wananje zvarama iwa inge pane zvese zvambaite. Iwo reason yekumuramba chine nhumbu ine 5 months. Yakayembovira. Hana kumuramba Saturday. But akanga kotorwa nemubereko wake. Tikaenda kuna babosho. Babosho akatinati Ndosati abvunza kuti iwo after that atorwa ukateera. Handiti uchiteera kachimidzi unoda munhu wako. Handiti wakazomuramba rini? Kana kuti wateera wakamunyimwa here wakadzi haumutori here kana kuti wakamutora. tasvika kuna babosho wakati wati kana achinge azouya kumba kwenyu anditi munozotodza tozonzwisisa kuti iye chakauya kutorwa ndechii Papa namai warugara wese here. Papa namai hausgara wese. Saka iwo rugara namai. Aiwa, asi kana usiri kubasa rugara. Wakatorwa namai akadani kuna baba here kwanakanenoma. Akaenda kuna baba. Nawe yakaendonoitika ndeyekuti inhaurwa yeBP yainetsa panenge Mai wako paakakutora akaenda kunewe kwawakanga uchigara. kuna baba. Saka uyu paakauya kusiya asina kupona. Baba akati alright kana manesi ataura nhoro ndeyekuti zvakamira zvakadaro mwana akuendeswa kubhedhi zvichazokuremerai kutera mwana kubhedhi. Chiendozorora naye Bed rest ya. ngaende unoendeswa kubed rest kwa Angapiwa bed rest ndiani? manesi acho ndozvaanga Akapiwa bed rest ndiani? Iwe. ndinini ndandichida kupiwa bed rest ichindi mukatadza necondition ine mwana wenyu mukatadza kubatsira mwana wenyu imimi wacho zvinoti pangidzo kuti situation yekurugara mwana peturusikera mwana panapa paclinic necondition yeturizviona isusu mwana wenyu haasi pari safe. Saka inini pandakanonetsana nababa apa ndipekuti akati ndipe mari
ndibva ndamudza kuti inini handisi kunzwa zvakanaka. Saka ukatora mari yacho iripo kusvika ndishatira patanetsana mukunetsana kwatakaita ini ndo pandakati arega ndibidze mwana mukunobidza mwana wasisa mwana andinaye ndo pandakatotama mwana ndatama menyama dzangu dzikuita sei hadzisungirika ndichidokufira nekukiriniki vanobva toti amina ndibva ndakusvitsa pakiriniki mandatopfuurira muyodzoka ndo pakasvika akanzi mwana inyususu kana muri tauro tamba naye muri pati akunyora kadhi odzoka nekadhi kumba kwavo adzokera nekadhi kumba kurugara mwanenyu osvika unorongedza odzika kupi kuhwawa mama ndo pakachitarisisa kuti oraiti mwana wangu wacho kubva zvaarora ma-up and down kuuya kumba vachidzoka vese vachiuya kumba vachidzoka vese nyaya yacho yazobuda ine musoro yataindonogara hapana tichingoramba tichiita ma-up and down. Saka mama wangu akasvika pakuti mwana wangu ma-up and down ariti oraiti saka rega ndichimbomugamuchira panguva inoyi apedze kusununguka vanhu vopfuurira mberi nedai. Izvo zvaitaura nani? Wakataurirana nababa wakawirirana nababa wangu. Asi murume wako baba watulano wacho wakasvikirwa wasipo paumba ndakamuudza nokuti nhau yakaindonekanga kunetsa nharo kuti baba watulano chindigira chikadhi tisangane kukiriniki nokuti distance ndikubva irende undigiro kadhi ndikundiro kadhi ndiende kusikero vaanoramba saka mukunoramba kwaakaita ndakazoendonotora. It's okay. Right. Nyaya iri apa babo inini ndisati ndimsezani mwana asati aramba mukadzi pamutemo mwana asati aramba chii mukadzi itai kuti mwana aende kuramba mukadzi kana asati mukadzi zvoita official then zvaita official mwana iwe kana mwana achinde zvisati zviri zvechimanyika zvekuti tikataura kuti zvinopera enda civil court upiwe maintenance yamaintain mwana wako nezvinhu zvamuita kuti zvinopiwa $10 zvinopiwa $20 zvinopiwa kagorosa kakati zvinopiwa wheat enda maintenance yamaintain mwana wako asi ndikuda vabereki wako mai wako ndikuwana pana yes Zitandiani baba? Ndinetwala muna sana. Morona shoka wakati wana mayo kungorongedzesa ndise kwa kwenda nazo. Waenda kuvuka akakupekeza kuti nyandazi yacho mwana atosara kandi mwana ari kunetsa kuri chema saka mbuya kuti mwana uza kumba kwake akati mbuya makudzosora mushure ndati mwana haana kuramba mukadzi baba yandazvizwa ngaaende unorambe mukadzi zviri chii ndakaenda na baba nemukorore nenyu wacho nasanukuru ndikaenda ndidoro kuti baba tauya mwana wenyu wakatorwa namaiyo baba namai vakasikaritana kuchikara vese baba wakati iwo ukandipa zvakuita unga iwe ndiwaramba chii ndiwaramba mukadzi mwana unotoziva kuti mwana umwe ndiwa wakakuramba saka ndi mwana umwe ndiokufanira kuisa duro kwaiwe mupambo ndimandakakaita pakona saka kana usati wapiwa duro zvinorevei ndati hamusati mapiwa duro saka zvinorevei Vari wese. Havasati varamba. Hamusati ndosaka ndati hamusati madii Zvino muroro wedu. wairi ava asisari umwe ngaaende ndikuti marriage hapasi but as of now marriage iri chii iripo asi ishu yangombe ndeye mwana itai izvi zvechipostori zvenyu nechii zvamuita zvese nezvezvamuita asi handisi kuona zvichibatsira mwana itai handiziva hangu zvichiva pamwana pana mwana nemishonga yekuti anokwanisa kuti kukurira mwari kuti anokudza vanhu ndi mwari asi kana pane munhu ane mushonga wekuti anokwanisa kuti munhu ada kukura omisa growth yemunhu
amushongayo wakaoma tese toda tiri madhafu ega ndezotokupira kuti pavanouya vabereki vavo tingetezoripo ndotokuda imese musesatani ndotokuda kana musesatani ndikutoona kunobatsirana sei kuti mwana waite sei mwana aite zvakanaka chatobatsirana because this is the medical condition chandikuda kune ava moibva mukomana anomukutora kuti ndo mamiri akaita mainini wakataurerwa bei unofa the BP uchingozvistress you're supposed to share this condition nechi nobereka saka ukati zvadzidza kuzwa iwe wefanira wakataura bereka kuti kaunenaiwa ndedambudziko randisangana naro ndekuti muroora wenyu kuti muroora wenyu pane zvarudini zita renyu mbuya Patricia Maboshonga ari panhau yedungu remuroora ini ndakazotoitaurwawo nambuyawo kwaigara vachishanda vakati muroora wedu mati wakauya kutowa namama wake asi anga ine nyaya yebundu yaakanditaurira saka tatoda kuti anga tatakati chekwe bundu irero tata ini hapana zvandodini basva ndozivapo saka aenda ndopakazofona kuzi uya akabva azodaidzwa mapurisa kuhaona zvikazi takudaidzwa kuti tikutaura kuti isa mari yekuti mukadzi wakaende kochekwa bundu rainaro nekuti ari kuti ndiwe munhu wacho then inini ndi ndakazoenda naye muroora nemukororo wangu ndikati zvazvinetsi baiyosvaga mari kupe mama wacho sinzi ari agara nechi nemwana mama wacho akati handisi kuenda nemwana wangu inini endai naye asi anga akambomutora mumasoro patangobuda inini nemuroora naye ataenda pajena hospital taenda pajena hospital iwo ndo wakazopinda muroora mukati wakati dhokota vati bundo hariti kuti ndichekwe izvozvi tinozoricheka after mwana adi abarwa ndo mamiri anga akaita inyati saka raifanira kuti tizongoendeswe futi kuti medical ikoko kuchipatara saka pakazosununguka mwana sinzi anga agara akumba kwavo akangosununguka rumba kwavo vaazongoenda kumba kwavo then ndo pakabva azongogara aziva kuti after paakasibhiribhara mubundu racho akazoripa musosi asi nhau inda ndakatoitaurwa nambuya waishandwa chigara pamba kadasinanga takamboiona it's a medical condition idotese wanhu wese kubatsirana kuti vararame life iri iri normal because zvaatutaura panapa is not normal zvaataura panapa zvisi normal hakuna munhu anorarama neupenyu hwakadaro kuti bundu rinotanga muchibereko kusvika rabuda kunze unozirapera then ringozirapera then torarama upenyu tichiti munhu atoright no pamwe pacho pada kuti tibatsireka let's come here tiite sei tibatsire imimi waberekiwo chikafu mwana ari kuendesa here chikafu kune mwana mari azobhadhara maintenance nifana izvozvo zvane chikwadi $90 yemwedzi mingai zvaroti mwedzi miviri unopiwa mari pamwedzi akati angondipa 40 asi 40 kwakazi unofanira kupiwa mari $40 saka izvozvi zvakapedzisira kupa rini zvane 2 months unacho dzimwe 2 months aindipa mafa mwana wako uyu is a special child asi kuti imiri mari yavananga itowenze izvozvi akaendekwa kukoti achidzi asi kubhadhara unoenda kujeri unoenda kujeri because especially uchitoziva kuti mwana atori nehealth condition yamuntu angononzwa chikafu iwewo maintenance yacho unzi haubhadhara kana mainini akuti uzaendese mari saka chikuti asatoendese kumari chii
Ni mwana wako. Mwana wako. Autori dari kana rakatokupoti unofana kubhadhara $40 zvakatona zvakakubhadhira $40. Saka kunorora maini wakaona. Wakarora ere maini. Saka itsika yako kundogara nawakadzi usari wena. Aita mungu botsi. Saka chinoti iwe umboiti itsika yekugara. Zvingoti mugorora mukadzi aurori. Chii? Choti tsika yekundotora na mugara na usikarori chii? Takabvisa patatu pa 5 months papato. Wautobvisa pa 5 months wazodii? Pakatora ndo patakati tichaitombo tombonoti zvawakamira kamari yacho wakachengeta. Wazinochengesa ngoda kuenda nepa pena. Apa chakaita patasvika kuna baba wacho wakati bosi akatoenda kunetu kuna baba wacho. Zveduru zvoutaura zvedurura makatoirasa padurura hapana pamukadzi wako because haunobvisa kana usinobvisa mukadzi wako anogomba kwini. Saka let's meet on we Saturday. Ndikuda wabiri kwa chini newe nyenye ndikuda ivana kwa Saturday wabiri kwa kwa awatatu kwa mtolegeza bwe tinobatsira iwewe tinobatsira iwewe kuti vinyankwano kana wasina mari apa anditi let's find a way yekuti chi Alright. Saka 14 mazo It's 40. Ini chanda chidawa esdare ba I just want to talk to them so whatever to batsira how to batsira Awajikana 20 minutes. ndo batsira mwana saka uyaita that because chandaona chikuleka ndechekuti uyu yes as much as zvaari but chimwe chiri kuleka chikafu upenyu hwake chaiwo pachezvake hauna kumira zvakanaka iye pachezvake chinidzewo mai wacho auda hewo mwana auda hewo nditesandi oye mazwairese kuti iye pachezvake unoda medical help ati unoda help yechikafu mwana unoda medical help auda futi help yechikafu ngatisira concentrate nenyaya dzekurambana kuvanhu let's look about life yes tarambana but less umwe atarambana naye ari kukwanisa kurarama here wakwanisa kurarama here zvatopera because mwana wenyu atoita muvhone atone mukadzi wake what more ane condition but depends munhu aikwanisa kufara kumubatsira condition yake ndiyo andi indoramba ndikutaura kuya kudare hati kuya koti ndinete number 1 ba kuya kudare kuti tiite life iraramike zvokuti chiri zviri normal tigare zvakanaka ndo zvatikukoshesa isu vamwe hatikukoshesa zitezvo but I cannot imagine kuti bundu rinokura pekusvika kuzvosvika rabuda kunze zvinokutaurirai time taken to solve that problem kuti kana kabundu hako kanozobuda pamaoko apo handiti uchizokaona after 3 months wati bundu rabva mukati kusvika kwekuzobuda kunze guys ngatite 1 muzwa ngatite 1 let's learn to assist each other zvinhu zvedu zvinotofambira zvakadii zvakanaka chii ngatisangane Saturday let's talk about this tona tokwasakubatsirana sei zvatoda kuti tiite iwe uchibva panapa then mupe $50 izvo kuti zvavaenda achitengere mwana chikafu izvo zvabva panapa absolutely right. Let's meet on Saturday. Chii watenga chikafu chemwana
amweni wangu akambotitora abvaenda neni kumuprofita muprofita apa pakaungana vanhu abva anditi mwana wangu achitori katu zvakachine mawisi kobva anditi mwana wamuri kumuona anaidzisa mwana ane HIV inini ndine HIV saka chiri kukonzera mwana HIV no izvo zvezvo ndati ndozvandati muzvesatani chiuyai nevabereki wako handiti then tibatsirane way forward kuti urarame normal life mwana ararame normal life toda kuti tiise msoro pamwe chete tibatsirane handiti saka imi chiuyai muzvesatani izvo zvimwe zvese izvi don't worry about that uyai totaura muzvesatani endai